vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Pane rimwe ziscandal iro riri kuitika muchechi. So far ndakabva mukupiwa mari nevamwe pastor. Mushure mekunge ndaona pastor ava vachibuda mune imwe restaurant, vainge vakatohagana noumwe mukadzi wekuchurch watinonamata naye. She is a married woman. The pastor is a married man as well. So mukoma, he then offered me money. Mari iya ya mukoma, even though ndainge ndisingadi kuigamuchira, but nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvakaoma mukoma Nashi, ndakabva ndatongogamuchira mari iyoyo after he had said that I should promise him kuti I should never reveal this to anyone. But as for the Holy Spirit is troubling me. Handidi kukunyeperai nekuda kwekuti mukoma, ndinoti pose apo pandinenge ndakagara zvangu, I just started to feel guilty for no reason at all. Ndobva ndatongotanga kutongonzwa voice rinenge richindeti, you need to confess, what you did is very wrong, you need to confess. But mukoma Nashi, I know kuti zvandakaita hongu ndakakanganisa, but pavakandipa mari after he called me to his office, ndakabva ndatanga kufunga kuti kumba uko ndainge ndasiya zvinhu zvakatooma, not even knowing kuti when were we going to get our next meal. So I had no choice. I then just decided, mukoma, I simply decided to take that money, and I was able to use that money to buy food in bulk, mukoma. So kana murume wangu hatombozvizivi kuti mari iyi yandakazoshandisa kutenga chikafu, mari yacho ndakaiwana kupi, mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisa, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I'm just trying to survive, mukoma, by all means. Ndinganzi ndakakanganisa here? Zvakangooma hazvo veduwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Paconfession yenyu vahanzvadzi, makanyora imimi muchiti you hear the voice of the Holy Spirit telling you kuti what you did was wrong. But now mavakuda kubvunza kuti nai ndakakanganisa here, yet the Holy Spirit is revealing it to you kuti you need to confess. If you did nothing wrong, why is the Holy Spirit telling you to go and confess? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. And I noticed kuti vanhu vazhinji vanozoya vachiconfessa, they will be trying to justify their actions. Kuti munhu anoti mukoma Nashi, handiti ndakaita zvakati nezvakati, but I think kuti out there kuno mumwe munhu who is worse, who has done worse than the things that I have done. So they will be trying to justify their actions. See, you need to find someone whom you can tell, hanzi mune scandal, there is a scandal that is going on in church. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inoteverawo yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiri kutsvakawo a life partner, but dambudziko riri pandiri nderekuti inini I have a spiritual husband. Mukoma, kana ndichiti ndine spiritual husband, hazvisi zvezvo zvekuti I can think kuti ndine spiritual husband. I see my spiritual husband, mukoma, even ndiri ndega, so ndinongoona kana chimumvuri kumadziro, ndobva ndatoziva kuti spiritual husband inenge yatouya, mukoma. Ndinozoti kana ndarara, even ndichitongoona TV, kana ndikangobatwa nehope even for a minute, inenge yatopedza neni. Pandinozopepuka ndipo apo pandinobva
ndazotoona kutoti ndinenge ndichitorakidza kuti ndiri munhu abva mukusika bonde nemunhurume. So I am looking for a partner who will understand me, nekuti feeling chairo chairo, don't have any feelings for a man. So I need a man who will understand kuti musuwo wandinenge ndati handisi kuda zvekubatwa, kunyange ndikaita mwedzi wose ndisingadi kubatwa, it will be because ndinenge ndakaguta iro spiritual husband racho. Zimweya iroro rinotondigutsa zvekutoti I don't even feel like I need a man as such in my life, but ndava kudawo kungoroorwa mukoma. So pandainge ndichiri kuchikoro, vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti maybe ndiri lesbian because ndainge ndisingatombofarire zvevakomana. Mukoma Nash, hongu varume ndinovada, but ndinongogara ndakaguta because spirit husband iyi inoti musi wainenge yazvifunga inouya mukoma usiku hwose. Ndinenge ndichingoti kana ndikarara ndikapepuka ndotoona kutoti 1 round yatopera. Inokwanisa kuita kana 4 kana 5 rounds neni in one night. Saka pakadaro mukoma Nash, ndingazoda here kuti ndige ndichizoita zvemujolo zvekuti ndinopedzera futi ndazopiwa AIDS, because nditori munhu wekuti nditori HIV negative, never in my life kuita sick or anything, but now I need a life partner. If there is any man that is understanding my situation, munokwanisa henyu kumupa manumbers angu mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvamunotodada nhai vahanzvadzi nedhimoni iroro rinouya richirara nemi. Munozviziva here kuti maspirit husband, iro zispirit husband ramuri kudada naro kudaro muchitoita sekunge chinhu chinotoshamisira kuti I have a spirit husband, ndokusaka ndisina basa nevarume. You are supposed to be crying unto God, fasting and praying, not kuti munotoita zvechisalad pamweya yezvikwambo nemweya yemadhimoni. Hanzi ndinotoona chimumvuri ndotobva ndatorara paya, pandinomuka ndotoona kutoti spirit husband yangu inenge yatopedza neni. Munombozviziva here kuti mashoko ane simba naivahanzvadzi. Okay, kana variko varume, if you are a man who is looking, you can come to my inbox, then I will give you my phone numbers, but you need to know kuti what you get involved nemunhu wekuti iyewo anotofarirawo that spirit husband. Iwewe as a man, it will affect you as well, because my spirit husband anokonzeresa minyama nezvimwewo zvakangosiyana siyana. So you need a woman who is fighting against that spirit husband, not munhu anotodada nemweya wacho iwoyo, mweya yemadhimoni inenge ichimuteverera. But ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. It is not something that you can be proud of. Rekedzai vataenda panyedu inotevera zvekare. Kune vaya vanoda kuita content creation, the space is still open. Very soon it is going to close. You can come to my inbox and I'll send you the terms and the conditions. Kune vanoda kuita mari ne YouTube, tine ma channels edu anowana mari, so we need ma admins because awandisa ma channels acho. Pane imwe yakatobva kutoitwa monetized, saka ari kuramba chingowanda ma channels acho. Therefore we have been thinking of adding ma-admins. Rekedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinodawo kureurura kuti ndakapondawo munhu by mistake mukoma. Izvi zvakaitika tiri kudoro, tose tainge takadhakwa mukoma Nash. And munongoziva kuti nyaya dzevanhu vanenge vakadhakwa, it starts as a small issue mukoma, then ndokubva tatotanga kutonetsana. Saka takati tichinetsana kudaro mukoma Nash, iniwo pane pandakasvika pakuti you know what, it is okay, let me try to walk away from this fight. Saka akabva azotanga kundidzvanya achindijunga mukoma nehasha. Ndakangotendeuka ndokubva ndamurova kopo, ndokubva adonha pasi paya mukoma. Iniwo ndakabva ndatotora mabhiya angu, then I went to the next club ndikatotanga hangu kutonwa doro. Later on ndo pandakazonzwa zvichinzi ainge akawanikwa ari panze
akafa. Saka after that pane umwewo futi waakazonetsana naye. Saka murume uyu waakazonetsana naye after that, uyo akazomurova zvekare chifaiti, ndiye akazosungwa. Nanhasi uno mukomanashi murume uyu ari kujeri. But inini hangu, even though ndirini ndakatanga nekurova munhu, handina kuzobatwa nemhosva. Uyo akazomurova chifaiti anongonzi ndiye akauraya mukoma. Ndakambomurota murume uyu achiti, iwewe ndiwe wakandiuraya. Ndokubva atanga kuchema. Izvi zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe. Handina kana kuzombogara mwedzi ndiri kuZimu. Ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa mukoma, mari ndinongotumidzira kumusha, but kuenda kuZimbabwe ndinototya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosungwa, even though patori nemunhu ari kutoipikira mhosva yacho iyoyo. Iyewo handiti akarovawo chibhakera here. Vabereki vangu vanogara vachingonditi, wadii wadzoka, nekuti wewe hauna mhosva mukoma. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinotya kuti kana ndikadzokera kumusha ndinokwanisa kuzosungwa. But you need to go back home, even to go and speak with that man uyo ari mujeri, ari kuipikira mhosva iyi. Then you tell him kuti you are also having these dreams. Munorota munhu uyu wamuri kuti iye anoti imimi ndimi makamuponda. Ameno kuti vedare tingavabatsira sei kumukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chituba changu. Inini mukoma handitomborina shamwari inini, because ndinewo zvandakapiwa naamai vangu mushure mekunge ndanetsana nemwe friend yangu akanditorera mukomana wangu wandainge ndichida. Saka amai vakabva vandipa umwe mushonga wavakanditi enda unourasa murukova. Ndakati ndaenda paipai mukoma, then ndikabva ndazoona mupurwa uyu wakangobuda mukoma mumvura, ndokubva wazotanga kunditeverera. Wainge wakakura chaizvo, but ndakati ndichifamba mupurwa uya waingoramba uchingodzoka uchiita chimpurwa chidiki mukoma, kuzonosvika ndava kusakwanisa kuona mupurwa uya. So after that mukoma, ndipo pandakatanga kuona kuti kana ndikangowirirana nemunhu, kunyangwe aine munhu wake waanenge achifambidzana naye vachiwirirana, but kana akangotanga kungowirirana neni chete, anobva atotanga kutonetsana nemukomana wake, kuzonosvika ndichizonoroorwa mukoma. Ndakati ndaroorwa, ndakangogara nemurume wangu kuda kweabout 2 months, then vanatete vangu vose vakabva vatorambwa nevarume vavo mukoma, vakarambwa vose same time. Takati sanhasi vamwe vatete vachidzoka vaine mabhegi, mangwana vamwe vatete, kuzonosvika vose vari 3 mukoma vachidzoka pamba, but iniwo ndichizonorambana nemurume wangu mukoma. After that ndipo pandakazonzwa kuti madzitete angu vose vakazototeverwa nevarume vavo, vakabva vatodzokera kumamarriages avo. Kwose kwandinenge ndaenda mukomanashi, ndikangosvika munzvimbo munongotanga kungoita rimwe confusion mukoma. So I know kuti I have that spirit that just causes distraction wherever I go to. Izvezvi ndine umwe mukadzi wandakangotanga kuwirirana naye, uyo ainge achishanda panext door pepandinoshanda. Saka pandakatanga kuwirirana naye ndakatomurotera hope achitonetsana. Ainge achitonetsana nemurume wake, akangoramwa marriage mukomanashi. Kutaura kudai so akatoenda zvake kune imwe marriage, atova neumwe uyu waava kutogara naye. Apa ainge ari munhu wekutoti taitomuremekedzawo isu, uye zvekare tichitoona kutoti marriage yake yaitorakidza kutoti inotofaya, but she just gave up because ndo zvanditongori mukomanashi. Pose pandinenge ndiri ndinongokonzeresa maproblems, uye ndakatomborota umwe musikana wandakambowirirana naye
ndakatorota mupurwa uchitodya chibereko chake. Nanhasi uno anogara achingonetsekana, ende dzimwe nguva anonditextera because ava kugara kune imwe province achiti but handizive kuti ndakakanganisei, ndakatadzei, zvokuti Mwari vanosvika pakundituka zvekuti ndinonzi ndiri ngomwa. Amboedza maremedies ose but she can't fall pregnant. But ndinozviziva kuti the reason as to why she can't fall pregnant, it is because inini mukoma ndine mupurwa, ende mupurwa iwoyo ndakatourota mupurwa wacho uchitodya chibereko chake. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichiteverera mucomment section. Kana kuri kunzi vanhu vakandiona hakuna kana anombobhilivha kuti ndozvandiri, ndozvandinoita, but mukoma Nashe, inini nditoriwo muroi zvangu, even though ndisina dzimwe hope dzekuti ndinomborota ndichiroya vanhu kana kuti ndichiita sei, but ndo zvinongoitika izvozvo kuti kana ndikangorotera munhu hope, kana achiramba murume wake wandinenge ndichiwirirana naye, zvechokwadi munhu iye anozotosvika pakutoramba murume wake. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. You need to be careful whom you are friends with. Hanzi kana ukangowirirana neni zvako zvinenge zvatodhakwa. Hanzi ndine mupurwa uyu wandakapiwa namai vangu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.